Mwanakomana orova mai vake, kuvatuka zvinonyadzisira pamwe chete nekuvadzinga pamba pavo. Kusangana kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell so that you don't miss anything I do upload on this channel. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya inosiririsa, inova nyaya yakaitika iyo kuOverspill kuEpworth, inova nyaya yaamai vanonzi ivo Anna Vashko vasvika ivo pakutorera mwanakomana wavo anonzi Tafadzwa Spinyu protection order kumapurisa. Amai ava vanoti ivo vanorohwa nemwana wavo uyo anovatuka zvinonyadzisira nekuvaudza kuti vabve pamba pababa vake. Vataura ivo vakati mwana uyu akatombosungwa kakati wandei asi anoramba achingobuditswa. Mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinosiririsa uye zvinorwadza kuti mubereki anorohwa nemwana waakazvara, mwana waakatakura 9 months. Ladies and gentlemen, I want you to come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi kana muchinge mapedza kuona this video. Ndinonzi Anna Vashko, ndinogara muma iyi ndiwo mandinogara. Dambudziko randiri kusangana naro nderemwana rekuti kufirwa kwandakaita nababa wake, nyaya iyi vakaisiya ndichitomboenda naye kukoti, akatomboenda nababa wacho kukoti, baba wacho ndobva vazoshaya. Iye zvinobva aitira tuwese, anondituka zvinyadzi zvechimiro changu achitaura kuti ndinokuuraya. Rimwe zuva akatombondisikidzira banga akarirovera pasi, banga rikatyoka. Ndokutema nedemo kana kukuisira peturu ndikisukira dhoo, uchafa sembwa, haurware iwewe, iko kakumbo kako ika kari kutononoka kukuuraya, angadai ndatokuuraya watofa, ndikuti panapa pasi pamba pako, pamba pababa wangu, unofanira kubva panapa. Hapana kunzi Vashko panapa kana kuti Samsoni kutaura hanzvadzi yangu. Saka iwewe unofanira kutobva panapa, ukarega kubva panapa ndichatokuuraya. Saka ndapinda naye mukoti kanokwana 4 time, akatombonopika 20 days, akazosungwa futi akanopika 3 months kuChikurubhi. Abva kuChikurubhi ndikafunga kuti kuda zvichapera, achimboita ndichinyarara ndichimboita, but wendouno ndaona kuti azosvika pakutyora banga, akasvika pakundipwanyira mahwindo ndichingonyarara, ndichienda kumapurisa, mapurisa acho achimutora achinopika achidzoka. Saka ndakutoshaya kuti ndoita sei neupenyu hwangu, because ari kutondishungurudza. Kana mufaro pamba pacho handina, kana kunamata kwandiri kuita ndiri kutoona kuti ndiri kunamatei kana ndichingoshungurudzwa nguva nenguva. Nditengerwe chikafu nevana vasikana, anogara achingotuka vana vane edzi, vana venyu vane edzi, havana chimuko, vakafa kudhara, hama dzenyu hamuna kuberekwa nekiti, uri kiti. Ndikati, ndopandakati, ko kiti inobereka munhu here? Zvikanzi, hai, bva usandipindure, amai vaamai vako. Ndikati, inga uri kudya, ndotengerwa chikafu nevana, anopedza ndiye, haashande, gumbezi chairo nderangu kupfeka ningirikini. Akambotengerwa bhutsu nehanzvadzi yacho, utengese bhutsu idzi tione mari yekubatsira mama. Bhutsu dze120 dzese akatora akatengesa, akatora mari akadya, handina kupiwa kana sendi. Saka upenyu hwangu ndinotoshaya kuti ndodii. Mari yenasa ndakavharirwa, hanzi ndekuti hapana hama yemurume, asi inini hama chaidzo yemurume handidzizive, ndekuti hama yemurume vana vangu ndo vakaviga baba vavo naamai vacho, musara pavana mainini munin'ina waamwene vangu. Saka magariro andiri kuita akatondiomera pamba pangu nekuda kwemwana wangu mukomana. Saka chekuita handina, ndoshati ndochema nani. Ndishungurudza, ndikaenda kumapurisa, ndakaenda nezuro, ndakamboti ende svondo rakapera, vakanditi panapa hatina chatokubatsirai, endai kuDombo muende nemapepa enyu yeku yekukoti yamakambotongwa nayo. Saka ndaka ndichishaya mari yekukwirisa bhazi kuti ndifambe netsoka kuenda kuDombo kunondiremera. Saka mapepa acho ndiwo aya aya andakaenda nawo nezuro. Ndichisvika kukoti nezuro ndakanzi inini dzokai mangwana, ndobva ndanyorerwa nyorerwa dhoketi, zvikanzi mudzoke mangwana. Saka ndadzoka nhasi. Kudzoka kwandaita nhasi, mapurisa vacho vataura kuti alright, foni ndikini nhamba idzi. Mupurisa acho atombondifonera, zvikanzi nguva yandingaone ndeyemangwana, ndopandichauya ndichimutora.